talked about the plot. Ayo, iwo watoda kutaura nyaya dzegwara remusangano. Exactly. Chichi kuti- Murasipi ndipinde. Aiwa, utori muchiki. Handisi muchiki yakanyanyopenga. Ndopinda kaini ndokonorora toi toi. Saka nyaya yegwara remusangano yekupinda papa. Ngatimire. Ngatimirire pandikupiwa tuma kozi. Ndopiwa nyati. Ndati ndimbopinda muvhidhiyo ngokuti ndiratidze kuti ndine powerful mavhiri even aripo zvese. Yeah, powerful man. Mota izvi ngatitore apa ndouya ndikaibvisa panapa. Including the ndege even kuti- Saka slogan ya 2028 tinenge ichiti Ah, ndizive because ndosapota ZANU PF, CCC neMDCT. Vese. Dzakaita seidzodzo dziri three. Saka I'm not afraid of getting cognizance from people where the cognition away. The people are open for business in terms of each and every criteria that we are on by excellence. Sei? Nyati ngaiuye. Aiwa, nyati yei? Sini riripo. Iyo, but iyo kwaune chigaro ndekupiwa? Nzvimbo dzakawanda. Mukatarisa, chataura nebhuku reparamende, unoziva kuti nzvimbo dzakawanda, nzvimbo dzakawanda dzakawanda, ati masiya ane power because akaunza vanhu vari important and influential chi mulong running. Ivave Castro neBlack Label naZambezi. Saka zvine, aiwa, aiwa, saka Zambezi neCastle neBlack Label zvinei nekumatongero enyika? Ndizvo ndo zvatiri kutaura kuti ndo zvinhu zvine mari. Usatedze zvekungoti munhu anofungei. Inini handini ndokunda kubuditsira mavhiri, ndinobudisa ndokuita. Ini am a businessman. You are my sawira. You look like my father. I understand you, and I'm a very rich businessman. You see, it's only ZANU PF governance is failing this, but it will to recover tomorrow. Let me show you another instance of business. This is an ornament that I got from my friend. That I'll give you this money if you have more than five people for me. Habisa ornament yako yaiti. Five, if I get go there with five people, ndikaenda tinganzi munhu muri five, ndokupe 50. Kupi? Munhu anotengesa, anoita zvemasiya eCanman Motor Space. Oh. Ko naElon Musk, munofunga sei naElon Musk? Elon Musk ndobe ndoziva Killer T. Unoziva Killer T? Na Soldier Love. Mad Minox and Jabi, also Smolex. Fara Shambari. Yes, sir. With the Toyota, Mike Harris, also Land Rover Breakers. And Simoko. Yeah. Uri kuona mane ndofamba ndine mari yakawanda. Ndozvifani mino. 1700. Notenge chiwe? Notenge? Iyoyi? Eh. Ndiyo yakanzi unozotaura nemurungu, yobva yachinja kuti akupe cash yekuti shande mazuva ano. Kana azvikwanisa, kana azvitadza, ita kuti bhengi urimanise kuti zvizoburisa mahada. Iri bhosha chimunomborosa. Ayo, chimugara pasi. Ayo, gara pasi. Waneta nei? Gara pasi apo. Otembe mungatembe, usapedza. Saka hondiada kuti urwa nende. Aiwa, ndanchiplata kandi unoza redhiyo kati ndikuzviita kati masiya akapenga panapa pana nduna nabhizi. Musiye uyo. This is my top friend. This one makuseni mudheni mwangu ndimuze. Iwe mwana unobva ndi kudheni kwangu. Saka uri kuintelligence manje? Honorable. Tinashe Matsangura. Gweja. Mazda yangu paka. Tofana kuita make sure kuti kana uchiida Mazda totaura nemunhu uyo womba yako. Topota ichikwira mashure. Unoda iri paseri iri paseri penyu. All right. Pane munhu wekaravhani angambouya kuti iite kuti iite hombe. All right. Ikaita hombe yangu iri hatizochinja tozochinja hatitozoita mari. Apa adiwe here motikari dzinyowani dziri kubuda idzi mafodi. Machi? Mafodi. Anzi Ford chi? Raptor. Raptor. Ford Raptor ka mune mune kana mune 1000 ndofundira munhu wacho. Eh. Kuti hanzi kana zvoitanga kushanda shanda. And then yenyu yekamuti ndanda kuti tichinjana neyemazda nhasi. Tarisai cheuka mberi. Cheuka tarisai mota yakatarisa. Ai ndaiona. Eh. Kana machinjana then zvoita. Nekuti zvatangwa nemunhu ane anenge karavhani yakabaka. Nyama. Muharare 3.0 D intercooler. Yeah. Mufisi wangu Kozini akatenga the latest VW Amarok. Yes. Iye akanditi taura kuti uri bambi unoita bambi. Ehe. Yakangone 10,000. Yeah. 100,000 mugayi. Mugayi. He's my friend, I remember 50,000. Iye akanditi printa chinhu. Ndinayo. Oh, oh. Ko Mahindra. Mahindra. Mahindra, eh, usatenge mwe, tenga Mazda kana Toyota. Iyo Mazda rebe taurana nemunhu muchinja hande kana muchitopatana vakaya pakaitwa party. Kuzoti uyu kana tichienda kudhanzi pazvinhu izvi totinge ne one adam. Ikisi Nawana leo. eh, with the one adam. Wekaravhani ndomuita kuti mupe kana tikawaya ndotobera ne yangu proti toona kuti mangwana panofuma aripo yekaravhani ndamboinda proti. Eh, chitipedzera neslogan mudare yebato riri kutonga. Pamberi nekubatana Ehe. nekutonga kwehurumende ZANU-PF, Eh. Minox, Honorable Asha Pfe, ED Pfe, Wenduna Pfe, Nyati Pfe, Yes. Castro Pfe. Ayo but aiwa papfuura motikari zvinonyatsonzwika. Aiwa mudhara. Zvidzokeredzeka. Aiwa isi aiwa tapinda muinjury time. Aiwa Eh. hapana chati. Alright aiwa ngadzo aiwa ka. Machiswa nemaseve muharare. Aiwa kani. Handisi mavhiri evhini. Tisu tiri kutonga kani. Ndara. Kana ndazobuditsa mumwe munhu wechinja mira ndingotanga ngobuditsira kana wezanu shamwari yangu chimungu changu ichi Aiwa usadaro. Ndakasanga, mira ka pari chimwe chamutataura chii Aiwa aiwa ichitaura eh, pamberi nekubatana. Aiwa ichitaura manje. Apa apa apachapfuura motikari ka. Aiwa kani. Apa apasipfuura motikari Totanga totopinda ipi nekubatana. nekubatana kwehurumende Ehe. ED Taura tese. pamberi neZANU PF pamberi namatsangura pamberi naminox pamberi nadhuna pamberi nabricks pamberi naasha pasi nevanopikisa Vanopikisa. Eh. Eh, Pamberi. Vatsika. Vakamamisa kuti. Pamberi nechi neZANU PF. Zambia. pamberi kana neraisenzi rangu Unouya. Uchasenza. Ita mudhara tite. Waita bo.